Hello guys, Morrissey. Zvakamira sei kuri sei kwese kwamuri. Isisi tiri nani guys, nani zvekuti. So guys, we are planning to go beach up. Tiponoona kuti 1 toona toita sei. So tongomira toona munotenga tuma something tekuti tipindire beach pacho. Tukudyiwa beach arizongoda kungoenda mungori dry. So let's go together guys. I just decided to show you everything. Zvatichatenga zvatichada kuzondoshandisa kumberi. But zvandinotenga panapa ndizvo chikafu. Zvimwe zvedu nazvo kudhara we are sorted. Zvokunopindisa mvura macho. So let's go together. So nekunoka kuratidzai. Kazongoradza ndaya kupinda mutauni. So ndoka town kedu katiri kanaka. Hermanus town. So let's go together guys. Zvatindotenga tindoenda kuzvitengera mu Pick n Pay. Ndoma ndotsvaga imo. Kuna tondodya exide. Tichingotandara guys. Zvongodiwa also kumera mafura mhepo na hani wako oro na habi wako. Kumbochinjawo nzvimbo. Just kunofilawo imwe nzvimbo pasiri padeni. Munofima mweya mutsva. Unoita kuenda kushoma futi. So mana mtown manje. Unoziva iri Hermanus town vari kuona pandava. Vari kupaona pamwe nekupaziva. Ndisingaona kuratidza iJaguar ndiraruka panapa guys. I'm driving. So road macho mune traffic road macho pakaipa driving dzacho maone. So guys, I'm to drive this one. I'm driving my GT6, this one latest. This one is the best car ever. So let's go together guys. Takakosha kusvika chikuru kusvika. Though my last 10 takananga pa Pick n Pay. Chiro yaduka bike kedu takanyorwa ka bike kedu zvedu takananga kunoona tadye nhasi kwacho pa beach. So we're going to show you everything guys. Zvatichaita zvese kutravela kwatichaita kuenda ku beach kwacho. And remember hatisi kuenda ne taxi or Uber. Tiri kufamba netsoka. Tiri kuva makoni nepakati. So richakuratidzai futi rode tichashandisa tichienda kwati kuenda. So apa ndasvika apa guys. Ndo pa Pick n Pay pandiri kuenda. Ndo pa Pick n Pay pandiri kuenda. Chapinda zvikomana mu Pick n Pay. Takanopusha yo zvitroli zihombe kunanze kuwanda. Ngemoni guys zvirarotengwa ikova. So musati seko guys. Tichangotenga zvinhu zvinoenderana nemari yatinayo. Tichangotenga zvinoenderana nehomwe. We are not buying zvinhu zvekuti zvotarisirwa zvinhu zvazokubichi. Tichatenga zvinoenderana nehomwe yedu. So let's go together. You wanna see what are we going to eat there? Chakakosha kunakiro. Chakakosha ijoyi yedu ano. Zvokudya zvina basa sterek. Dumbu rikangozara chete bro. So my wife, she likes banana loaf. So ndo randa ndotsvaga apa. Nditengera banana loaf. Mwanasikana waridzi akanonanga pabichi nebanana loaf. Right. Ndo tinazo guys. We are not competing with anyone. Chakakosha tokochiza kusada dumbu chete. So ndo banana tutenga panapa 26 rand. Then inini wacho andizani kuda kuti andisitoziva ndinodya nhasi kwacho. Let me look and see what I'm going to eat. This kazorambidza kutora video mukatu. So lazy kedu, ka yogurt kedu,
neBanana Australia. So don't pay sleep up. Never go see some jaguar rangu rave. So let's go together, guys. Now we are going back home, and then to Vata Plana to Famba Sage. I mean, I see. We're going to show you everything. Yeah, on my way. Yeah, back home. So let's go together. Let's go together, guys. Timborunal Vaganirasi. But hey, we're there not quads, guys. We're there. Don't we? I mean, that can tango at it because they got you to get a Makore. Since I wanted a Makoro. Otherwise, I told Shingiri up another bit. I don't go Chicago. I don't go Chicago. What's the Garis? And today it's gonna be our first time to go beach this year. We are still going, but we are almost there, guys. We are almost there. Timbotwedzere tumafuta mbija. Timbotwedzere tumafuta mbija tikasirosvika. Amuno, guys. I think those are toboda. Atsamwa, guys, and that tunonoka tange vakadzi. Anturongedza nge vakadzi. And then uyu ndadantorera mukadzi wangu. Yeshamari. Uyu mukadzi wangu. Aribeka mukadzi wangu ndinongomudzawo zvangu. Mukadzi wangu. Udani? Zviriko futi. So ola kutoti pakura. Ola juice. Mukadzi murume wako arudasirwa bhegi. Arudasirwa juice ichocho mubhegi. And guys, so guys, let's go together. We are now going. Papa is on. Sakats. Sakatagura ndarapta ku Uber. This is Uber. Tikurwane tsoka. Apa tunonoka futi. Yeah. Apa ne runyararo. Timura choboka. Remember there's even distance yacho mafambira like serious. Takuziya kuti Uber but utasema hivi unafikira paso icha. Baby. Safe. Aya, tatosvika guys. Tatosvika. Aiwa mutoro unorema hauzinonzorema takusvika. Takutosvika. They are almost there. But timura net. Amaka uyu atobvisa even hembe. Mufambo uripo guys. Mufambo uripo. Pakaipa. But takutosvika. Pada kutoda kurwa mumwe mubhagu wokutoudza kuti ndewegore rese because hatinetere mahara zvite. Handene uko. Uko. Adzimiswa. Ikatosina nekukona ukona. Timura but atasvika. Tasvika guys. Finally. Can't wait kupinda mvura. Can't wait kupinda mvura. Baby. What I face there, Jabba? Shame. Wakafitwa ndikutsangwa se? Rambokatsa. Oh, wow. This is beautiful. Tasvika guys. But umwanga nature up. This is Grotto Beach.
This is Grotto Beach. Tasvika.